Masoko edu chawana kuna Muparidzi chapter 12 verse 1 and 2 then verse 14. Amwacho tomawana kuna Revelation chapter 14 verse 13. Ndichatanga kuerenga Muparidzi chapter 12 verse 1, 2 and 14. Pane musoro shoko noti munhu ngaafarire zvose asi arangarire musiki wake pauduku hwake. Pa verse 1. Rangarira iwo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika, namakore avapo, zuva nechiedza nomwedzi nenyeredzi zvisati zvasvibiswa, makore achidzoka kana mvura yapfuura. Tichaenda pa verse 14. Nokuti Mwari achatonga basa rimwe narimwe pamwe chete nazvose zvakawanzika, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Tichaenda kuna Revelation chapter 14. Kuna zita sera Jesu kana neku nekuneka hakuna barime rakadaro zita. Revelation chapter 14 verse 13. Pane musoro shoko noti vatuma vanozivisa kutonga kwaMwari. Pa verse 14. Ipapo ndakatarira ndikaona gore jena nomumwe wakaita somwanakomana womunhu agere pamusoro paro, ane korona yendarama pamusoro wake, neparuoko rwake ane jeko rinopinza. Soko raMwari kuvanhu vaMwari, kereke iti amen. Amen. Muri yose dziri pakati pedu, muri dzabva ku Prospect, muri yabva ku Inner City, muri yose yemunharaunda inoi, wana baba, wana sekuru, wana mai, wakomana newasikana newakutimbira zvakanaka. Ndanga ndichifunga kuti dai tamboenda kuranji tozodzoka futi. Nekuti mamirira zvaita so nemarongera ndakaita mharidzo yangu inoda 2 hours 15 minutes kuti zvifambe zvakanaka. 2 hours 15 minutes. Saka zvakundipusha manje kuti ndirijuse kudai. Ndamoedza kunyengetedza mukomana uyu kuti zvanga zvakadii kuti vanhu vakamboenda kulanji vakambodya vozodzoka futi. Totanga manje kuenda mberi. Zvisinei, regai tifambe. Tamashure menguva. Panapa panga pari kutaurwa umbo wasame. Umbo wasame. Munoziva here kuti pane vamwe vanhu vanenge kana vafaka panoshaika umbo. Kushaika unoita wekubatanidza kana kuti kujoinidza kuti zviite. Asi panapa ndakanyiri kuzwa kuti ga nevana vacho vachidefenda baba wacho. Kana ndikaita muprofiti ndikauya pano ndikataura kuti asamero airoya ndinotobva pane pandakwaturwa mbama, nekuti vana vacho vanga vari kudefenda baba wavo. Ndo zvinofana kunge zvichiitwa pauri iwewe. Uri kundizwa mushe? Uri kunditeerera mushe? Izvozvi zvipane dzimwe nyanya dziri munhu dzekuti kunyange tikaenda kumba kwedu musuwo unofa tinoshaya pekutangira, tinoshaya zvekutaura. Pamwe pacho wafundisa unozofoseredzwa kunyepa nemhaka yekuti ukanga waenda pane umwe mushaka ukanga watengerwa poloni senge wafundiswa kumushaka unoku, nekuti ukaona zvakanaka so ukaona unongoti haleluya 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 amen. Oye manje masikadzi ano ndatumwa naChangamire, masikadzi ano ndatumwa naJehovha kuti muupenyu hwatinorarama pane mumwe munhu anofana kuita zvakanaka neni. David ari kutaura kuna Muparidzi, ari kutaura pamusoro pekurangarira Jehovha pamazuva eujawa. David ndiyo yananayo yakambongeri kutoranga vakadzi vevanhu. Anonzi mukoma Dhifa. Mukoma Dhifa ndiye wewe kumbotora mukadzi vevanhu.
taura ari pasaiti pako tausi mukomativa ere haleluya haleluya tichitese David ndiwe kutora mukadzi wemunhu iye aine vakavandisisa aine gurusu svaye vakadzi pakuenda zvekotora wevamwe atora aona kuti achembera ndopakuzobuda manya kuti zvese hazvina maturo makumuzwa manje mukomana uyu afara aenjoya aita zvaanoda apusa dzimba dzevanhu apusa mamarriages evanhu ndopakutaka kutaura zvese hazvina maturo mukomativa ndida kutaura namukomativa masikatana tauya kunewe changamira panguva ino pane mumwe munhu panguva ino anofana kurangarira Mwari nekuti kune vamwe vanhuka kune vamwe vanhu vanosvika munguva ekuenjoy life kwakukanganwa kuti vachafa munguva ino yemangwana yemasikati anaya toda kutisumudza musoro kuti ita zvakanaka kuti ropafadzo ikuteere ita zvakanaka kuti ropafadzo ikuteere kune vamwe vanhu vari pakati pedu apa mapishana kuenda kumaprofita kotsvaga uroi pamusana pekuti iwe wacho ndio utadza kuita zvakanaka wevatoni amen oye amen oye ndaitiro zvakanaka nababa vanga ri kutaura panapo kuti munhu anofunza kuprofita kuti kumba kwenyu hakwenda kumira zvakanaka iko kumba kwacho kwemuprofita hakwenda kumirawo zvakanaka anondiudza kuti kumba kwenyu kune waroi asi kwawoko kutori nevaroi neye muprofita wacho muroi futi takutotanga manje takutanga ndomatangira atinoita kumusha tinofamba pichana tichifamba pichana munotanga muchiti hameni muchatanga muchiti hameni mozozwa zvodzika mozosvika monyarara ndomaparidzira atinoita kumusha ameni woye ndomafambiro acho teerera unzwe mwana wamai ukaona uchiri panapa usingagoni kunamata Mwari vega uchiteedza maprofiti something wrong nemusoro wako kune vese vandakanga ndiri kuona vanga vari kuteedza maprofitika ende vandori nenhamo hapana ari nani inini am better than vanhu ivavo ende kumba kwangu ndinotodya sadza nenyama ndinotochinjanisa ende ivo vanoramba vachienda vachidzoka ende vachiramba vaindori nenhamo haiperi bane kubatwa musoro nhamo inopera nekushanda wena manje vakutanga kuchitsamwa manje vakutanga kutsamwa taurira pasaidi pako kuti shama ukatanga kutsamwa nguva ino pandinozopedza ka unenge watotiza pano unenge watotiza amen woye baba vanga vari kutaurwa nezvepanapa wakarangarira Mwari pamazuva eujaya hwake akakudza vana vake pamazuva esimba asina simba akada mukadzi vake panguva iyoyo rangarira Jehovha uchine power kuita kuti nyasha dzikuteere ndafara pana ndiri kuzwa kuti vakamboenda kuIsraeri nadhedhi kumboenda kuIsraeri wana baba wevhai makoto endaiwo nevakadzi venyu pamurewa pane kanonzi kachicken ray apo kari papo mari yekuenda kuIsraeri hamunaba chiendaiwo pachicken ray taurira ari pasaiti kuti ndinoda kuendeswawo pachicken ray taurira ari pasaiti haleluya amen woye amen rangarira Jehovha ita zvakanaka panguva uchine power kuita kuti ropafadzo iwe pauri amen woye wana baba wevhai maoko wevhai wana mai wevhai maoko wevhai maoko ndiri kutaura nemunhu panguva inoi ari kunditeerera panguva inoi anoda ropafadzo panguva inoi kuti zvinhu zvifambe zvakanaka
Zvikanzi neBhaibheri soko raMwari. Pamunoona takagara kudai, zuva nemwedzi zvichapera, zvichatsakatika. Muri mukufara imomo, muri mukunakirwa imomo, zuva nemwedzi zvichapera. Alina kutanga ndakaita soka ini. Ndatochembera so, tochembera. Kare kangu soka, kare kangu inini so, kare kangu. Mubvunze mai sangu. Kare kangu inini ka. Ndaiti ndikanga ndaenda kotaimira kudai so. Ini ndikasvika soka, wese waiombera makuti mamuonere mukomana vanhu, mamuonere mukomana, but mazono ndachembera. Rangarira Jehovha pamazuva ako uchine simba, kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Vana vakadandara, amai, ndafara kuti munenge munika kachirungu mbichana. Munenge munika chirungu. Dai manga muri kwedu komanyika maita inasa kumudhirira chirungu chaicho kuti chinase kupinda mamu. Amen. Amen. Dai manga muri kwedu komanyika tainasa kukudhirira. Sorry, ndiri mukwasha wepano. Ndiri mukwasha. Raki kafanaka. Ndeka kumusha kwedu. Saka kunyange ndikazotaura kana pakuda kuripiswa munozoripisa Raki. Ini siyana ina. Amen. Munozoripisa Raki. Mari yacho anayo. Musachupikeba. Terera unzwe hama yangu. Terera unzwe masikati ana. Amen. Ndaitirwa zvakanaka. Paumbo wanga huri kutaura. Wekurangarira Jehovha panguva apo unenge uchine simba. Vana ava vakadzidziswa. Pana vana baba vari pano vakatadza kudzidzisa vana. Handizivi kuti pazvanga zviri kutaurwa manga muri kuti kudii. Pana vana mai vari pana vakatadza kudzidzisa vana. Handizivi kuti umbopa wanga uri kutaurwa manga muri kuti kudii. Asi kune murume anonzi Samuel akarangarira Jehovha, akaita zvakanaka, ropafadzo ikamuteera. Amen. Taura ari pasaiti pakuti waudowire muroora anotaura chirungu kwenyu. Taura ari pasaiti. Audowire muroora anotaura chirungu. Audowire muroora anotaura chirungu. Taura ari pasaiti. Taura ari pasaiti. Taura ari pasaiti. Audowire. Amen woye. Amen woye. Soko raMwari masikati anaya. Tinakugadzirisa umwe munhu. Tinakuti umwe munhu aite zvakanaka masikati anaya. Inzwa. Inzwa. Wakakwira. Mwari. Kukunangi. Iwo. Vese vachiti. Amata. Inzwa. Kune kutongwa. Hama dzangu regai ndikutaurire kuti kune kutongwa. Baba. Zvamuri kuita izvozvo, vanhu vane nharo pakunamata vanhu vevarume. Ndo vandinonyanya kutsikirira. Vanhu vane nharo ivavo. Kana paine vamwe vanhu vasingadi kunamata vavanhu vevarume, ndo vanobata mishonga ivavo. Ndo vanofurira madzimai kuenda kun'anga. Ndo vanoroya vana vemunin'ina vake. Ndo vanoroya vana vemukoma vake. Ivava vana baba vamuri kuona vakatitarisa. Ya. Kana paine murume ari pasaiti pako mubvunze kuti una wakadzi wanga. Ndo panotangira nyaya yachipo. Amen. Mukaona hurombo muAfrica hunonyanya kukonzereswa nekuroora vakadzi vakawanda. Amen. Zvana zvinenge zvakaberekwa pabarika makamozviona. Makamboiona nharo dzacho. Wona kani kutanga kutsamwa. Ndiri kutaura kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Ndine soko raKristu mangwana masikati ana. Kuti Kristu vatirangarire, Kristu vatigonere. Kana sekuru wako wakarora 4 yochirora 1.
Amen oye. Amen oye. Yes, amen oye. Yesu Kristo Mungu wa inoi alikutaura kuti kune kutomba kune zvakanaka nezvakavanzika zvichabuda pachina. Uri pamba panapa wauya hako panapa asi kune zvakanaka nezvakashata izvozvo zvese zvakavanzika izvozvo Bhaibheri soko raMwari randiudza masikati ari kuti zvichabuda pachena. Mungati vhara baba, mungati mune mukadzi 1 asi musi wamunofa tichaona vakadzi 8. Munoti vhara baba kuti mune wana 4, musi wamuchafa tichaona wana 15. Munoti vhara mai, munoti vhara imini mai kuti makabva kumba kwenu musina aba mwana asi musi wamuchafa pane kama mwana kachauya kachataura kuti ndini. Soko raMwari riri kutaura kuti zvakavanzika izvozvo ndizvo zvichati nyanya kutanga kuoneka manje. Kuti nangarara gadzirisa ita zvakanaka kuti Jehovha waunze ropafadzo pauri. Amen hoy. Amen hoy. Amen hoy. Muchechi ndo mazara vanhu vari kuita chihure. Kana paine vanhu vari kuhura vanhu vari muchechi. Ende chihure chemuchechika hachikurumidzi kubatika nekuti munochiitaka muchiti muchipamba processionika chihure chemuchechika hachikurumidzi kubatika kusanganisa mafata, kusanganisa wafundi nimo pastors. Bhaibheri soko raMwari randiudza kuti richabuda pachena. Chihure chemuchechi hachikurumidzi kubatika chinofamba kana bijana. Ukaona chobatika vanhu vanenge vabvira kare hachikurumidzi kubatika nekuti vari kutaura language indimi pamupato vanogona kutaura ndimi kavari muchechi. Wachishukuluku shukulaba wachitohura neipa. Rangarira Jehovah. Bhaibheri soko raMwari riri kutaura panguva ino kuti kune zvakaipa kune zvakanaka zvichabuda pachena. Amen oye. Amen oye. Kana pane vari kuda kuti ndigare pasi wevhai muti mufundisi zvakwana garai pasi varipo here havasati vapoba. Ndiri kuti muparidzi ari kutaura panguva inoi ari kutaura kuti izvo urangarira Jehovha pamazuva eujaha hake achiita zvakanaka nekuti imomo mune chembere dzichiri kuhura imo. Amen oye. Amen oye. Ukazvitaura izvi kutaundi izvi zvandiri kutaura izvi kutaundi zvinonzi TSO yamutore munhu wenyu izvi zvandiri kutaura izvi ndikazvitaura mutaundi izvi ndinoswera ndadzingwa ndaendeswa kumachonyono hazvobvimidzwa mutaundi zvandiri kutaura asi ndiri kuti izvo muchechi mune mahure. Wevaton. Mina ndikuudze chokwadi kashamwa. Ina ndiba kutaura zvekunyepa. Tine vafundisi gore negore ratiri kudzinga nechihure. Saka iwe oramba kuti muchechi hamuna mafundi, hamuna mahure. Isiri kudzinga vafundisi gore negore nechihure. Harifani kutaurwa bavhangeri iri mufundisi. Ndati vafundisi vari kuhura nekuti gore negore tiri kudzinga mahure muchechi. Hapana here apo akamitiswa nemaprofiti apa.
waenda kushandirwa. Hapana ere wakaripwa hapo waenda kushandirwa. Amen oye. Amen. Rangarira ita zvakanaka kuti Mwari vakuropa fans. Satina soko kare kuti ndera mufundisira vafundisi vacho nemimacho mese ende unotoona imu mudzimai acha ende madzimai ende mazuano anotoda kutogana nomufundisi anotora nechivindi chakutoti ndakamuwina tiri pamamonya ipa haleluya. Dauya newe masikati ana kuti tina Yesu pa Kristo Nazareta anoda kutuma munhu apinduke, anoda kutuma munhu atendeuke nekuti kune kutongwa. Amen oye. Amen oye. Johani ari kubva azopedzesera kuti kune jeko razobatwa. Basa rejeko ndere kucheka. Ukaona munhu aenda kubata jeko hapasisina kumira zvakanaka kuchekwa. Padandara pano uri kuriona ere jeko iro? Mai mauya pano uri kuriona ere jeko iro? Baba mauya pano uri kuriona ere jeko iro? Ratarisana nemabasa ako, ratarisana nezvakawanzika, ratarisana nezvaunoita zvakanaka nezvakashata. Kune jeko rabatwa kuti munhu acheke. Amen. Ndauya kukuonera panguva ino. Ndauya kukupa warning. Ndauya kukupa warning kuti hama yangu siya zvakashata. Hama yangu siya zvakashata kuti jeko risauyeba. Hama yangu siya zvakashata. Izvozvi pane vamwe venyu apa vachine chigumbu nevafundisi pa inner city wakabva muna 1982 akafa nanhasi makachasungirira. Umavati anti-delete. Hallelujah. Amen oye. Bane muningina wenyu kumba kwenyu. Imimi makaditarisa. Imimi baba amupindirani bane hama dzenyu. Asi munoda mfundisi Sango. Andina ukaba newe bebe. Unokama newe bebe. Noni zoba ndakaberekwa. Noni mfundisi Sango noni ndakaberekwa. You know me. Unoniziva here kwandakabva. Ndiri wedzinza rekumba kwenyu here. Chitupa changu nechako chakasiyana. Beti rangu nirako rakasiyana. Idawe kumba kwako. Soko. Maisa buku tichitese. Tichitese. Very good. Nekuti unoita ka uchitaura ka. Nekuti unozodzingwa kambuku. Unoita uchimbotaura kuti zviri right here. Nekuti panapa pane vakatogarisana mukoma nemwiningine vasingapindirani ba. Baibheri soko raMwari rataura kuti zvichabona kusopa chena. All right. Praise the Lord. Amen. Wevato. Ukaona uchida mfundisi too much, ufura mwana wa mai wako uri benzi. Taura munhu ari pamusoro kuti anzi nomufundisi uri benzi. Amen. Kana uchitengera mufundisi nyama yakawanda, mbuya wako sikamutengera roba nyama yakawanda, uri benzi. Kuti ndinomboti sorry. Anybody sorry. Kana bodo. Kandi kasangana newe muharara anybody sorry. Urundizwa mushe. Ndati kana iwewe kaditarisa. Bible sokuramba kune jeko rasimutswa kuti richeke vanhu vakaita kunge iwewe. Saka senda wene warning panguva ino kuti unogona kuita zvakanaka. Yeah. Unogona kuita zvakanaka. Praise the Lord. Amen oye. Mukupedzesa toda kumhanya vanhu vari kutoti basi enda tipfurire mberi. Toda kuti tikurumidze kuti tiende kuona because ndine Unveiling Tombstone andakamboatenda for
Saka inoi dakuda kujaja namwe ndakaona kuti number 1 yacho ndeipi. Saka ndakurumidza kuti ndione. Ndikanga ndaona uko kwesoko ndozojaja futi nechikafu chacho kuti chakamira sese. Saka ndakurumidza kuti tiende. Amen oye. Amen. Mukupedzesera ndiri kuti ukaita zvakanaka nyasha dzaMwari kana kuti ropafadzo yaMwari inotera kumba kwenyu. Mukangodzidza kungoti munhu wese muroi nekitsi dzekumba kwenyu dzikaona kitsi dzepa next door dzichangoti varoi, nehuku dzekumba kwenyu dzichangoti huku dzepa next door, nekuti ndo language yekumba kwenyu. Ndiko makambokuona kuti kuna mari kungotsvaga waroi chete, asi mhomuka mutauri nezvasoba kungotsvaga waroi chete, kutsvaga waroi, kutoita cheche yekutsvaga waroi. Mungu dzosiwa pasaita mondi dzosiwa kwakuvira kuti tiri kutsvaga waroi chete. Mai mune nhamo, baba mune nhamo, nhamo chaiko inhamo. Mwari kudenga vatibatsire, Mwari kudenga kutitungamirire. Ndauya nesoko panguva ino yekuti murangarire Jehovha. Kana marangarira Jehovha, Mwari wanoisa ropafadzo mamuri. Muzita raBaba, reMwanakomana neremweya unoera. Amen.